Gaffa. Clinton. Boy. Aiwa bo. Musikubatika mdara. Aiwa indiripo ini kuMagaba. Oh. Makangobva kuno makatonanga kuMagaba nhasi ndokubatika. Nhasi ndiko kubatika. Kuri sei kuMagaba? Aiwa kuMagaba kuri nani? Mukurarama sei kuMagaba? kuMagaba ndiri kunoitawo imwe yeiye. Ndakugarawo mucloakroom. Noma ndogaro hangu ndichibva mucloakroom ndombotakurira vanhu huni vanobika sadza. Oh. But mucloakroom munogara mabhero ko? Ndimo mabhero. Mucloakroom munogara mabhero. Saka iwe unongochizwa sei manje mumo? Handipinde mune mabhero. Asi pese have yekurara ingi iripo. Ndisu tichichengeta mabhero iyayo. Oh. Aubhadhare rent? Rent handibhadhari. Mwedzi wese uripo? Mwedzi wese uripo kusvikira gore rapera. January to December. Alright. Ko property makaita sei? Property ndakaisiya kumba kwasekuru kwananda kugara. Oh. Alright. Yeah. Saka itori safe right? Aiwa property iri safe iripo. Zvese zviripo hapana kana chandakatakura. Oh. Alright. Saka zvako zviripo ka? Hapana zvangu hazvizipo kana zvinhu zvakadaro. Kuti ndogara kumabhero. Property ichigara kuno kuko. Hapana munhu ari kuishandisa property yacho yakanogara. So hazvisi kundiitira zvakanaka mupfungwa dzangu. Oh. Saka uye urikuda zvipi? Uchimbotiudza pane shuviro yako. Pane shuviro yangu ndeyekuti inini kudai ndawanawo pekugara panokwanisikawo kubhadharikawo rent pasina dhure, pane mari, pane dzimba dzakachipa tangiriwo kuma$30. But time yacho yakapfuura, makapiwa mukana wani zvakaramba. Mukana takapiwa Satani akazonopindira kumanikidzira kuti tidzokere futi kumashure kwatakabva. Apa ndadzokera futi muugunduru. But apa zvatonani bhozi wakatopiwa pekurara kamucloakroom macho mauri kutauramo. Paipe wanga story ina. Zviri nani hazvo. Utomborara mucloakroom ngwechando ino. Kana mudziyo yangu handisi kumboishandisa, magumbezi ari kufugwa nani. Handingatori magumbezi kuenda nawo mucloakroom kana kuti mubhedha hazvibude. Rwadziwa zvikuru kwazvo nezvayaitika izvi. Koningi inonzi chiko pane pakwambonzi wambouya kuno hanzi wakauya une mumwe mukadzi kauchi ndiyo wauda kuroora chichi, zvakazofamba sei? Ndakauya hangu ndine mumwe mukadzi anga andifarirawo akati Gaffa inini kana uchindida hangu gara neni hangu togona kunogara tese kumba kwangu, ndini landlord, hapana anokunetsa kumusha wekunzo. Mukadzi uyu ndakagara naye ndakazodiscover papaye kuti uyu mudzimai uyu akazvitakura, anga achori nenhumbu yemumwe munhu yaida kundirasirira, ndanosiyana naye zvakanoperewo zvakadaro. But iwe wakasingazoone kuti advantage here because wanga wapiwa pekugara, waiziya? Usitorino pekugara, wakada kurasirirwa nhumbu yacho, manje wakabva wadzokera kuMagaba kucloakroom iwe wangatopiwa pekugara, wakadongokabira kanhumbu yacho uchiziya kuti haisi yako. Handiyo waitoziya kuti haisi yako? Ndaichoziva kuti kanongokabira iwe uchiziva kuti ungoda pekugara. Ndakaona kuti ndopedzisira ndaurayiwa nevanhu ndakakabira ikoko panozozara vanhu vachitaura kuti mukadzi wangu so kweiwe uri kudeiko, asi hausi kuona kuti munhu yani akatakura mutoro urikuda kugara naye sei iye ari mukadzi wangu. Iwe wakazoona sei kuti nhumbu haisi yako? Nhumbu inini kuti ndizvione kuti mukadzi uyu ane nhumbu, ndisina mazuva ndadanana naye.
ndini ndichangotanga kudanana naye ndisati ndamborara naye kana kumbomubata. Ndakanodiscover ndinaye kumba kwake usiku. Tiri kuita zvababa namama. Ndiri kuona mazamu ake ari kutanga kubuda mukaka. Ndikati mazamu emunhu angabude mukaka, munhu asina nhumbu. Munhu ane nhumbu. Ndakachomuudza ndikati iwewe unenge une nhumbu, sei mazamu ako achibuda mukaka? Akuchogadzirira mwana wawakatakura. Anza handina nhumbu inini, mazamu angu anombozviita izvozvo zvekuti anobuda mukaka. Kudai kuchinzi ari kubuda kana kuti ropa zviri nani, manje mukaka. Kuratidza kuti pane mwana watakachorindira kuti ayamwe mukaka. Saka izvozvo ndo zvakakushoka izvozvo? Ndizvo zvakandishoka, nandanosiyana naye. Kumba kwake ndakachosiya bhutsu dzangu, ndakachosiya nemajini angu. Ndakati ndichazodzoka zvangu. Kubva ipapo handazodzoka. Waenda kucloakroom? Ndaenda hangu kucloakroom ndanogara hangu. Nanhasi uchiriko? Ndichiriko. Ndakachosvikawo hangu nezuro manheru. Ndichisvika uchisvika chi? Ndichisvika zvangu nezuro manheru, ndikutosvikisanawo neshoko rekuti hanzvadzi yangu yakauya. Yauya hanzvadzi yangu yakauya nenyaya yangu inini. Kuchinzi mwana wangu wandakaita kubulawayo, mwana uyu akugara muno muHarare. Mai vake vakaroorwa nemumwe murume, so vari kungogara nemwana wangu ipapo. Kunzi mwana wangu ari kuti akangobuda achienda kunotamba neshamwari dzake, anopedza mazuva 4 days asina kudzoka kumba. Mwana wacho akura sei? Mwana uyu ane 11 years. Musikana ari mukomana? Musikana. Kwanzi ari kungobuda. Ari kuenda kuchikoro? Handisananyatsa kunzwa umbohwo hwacho, asi nekuona kwangu mwana uyu anenge asiri kuenda kuchikoro. So ndakachomirira hanzvadzi yangu paichadzoka next week neSaturday. Ndonzwa kuti zviri kufamba sei. Tosvika kuri kugara mudzimai iyeye nemwana iyeye. Mudzimai uyu asi akaroorwa, atori nemurume wake. Ndokunokonfema kuti chii chiri kumbotora nzvimbo. Mwana iye kana achitoreka ndomutora. Unoenda naye kucloakroom? Kwekuti ndimise hakuna. Unomutora uchienda naye kucloakroom here kana unomumisawo? Nongomutora ndombouya naye kunoku, ndombonomusiya pambuya vangu maishoni, ndoti vanditarisire mwana iyeye, ndotengawo zvese zvekudya kuti mwana iyeye asafe nenzara, inini ndichimbomhanya kumupedza nhamo kuMabhero. Saka atori mahwani nyaya dzacho so? Nhasi makuseni ndichimuka, ndachomukira kushamwari yangu iyi yandakagara nayo. Ndakachoiudza ndakati, Sahwira, kwaita mwana akauka. Mwana wangu uye wandai kutaurira kuti ndakaita mwana kubulawayo akauya kuno. Mukadzi wangu akaroorwa nemumwe murume, ndiye ari kuchengeta mwana uyu. Zvinhu zvinotondiremera zvamanje so. Utoshaya hope nazvo handi? Ndachotanga nhasi handina kana kumborara usiku, handina kana kumborara ndichigaya. Kuti mwana wangu aruta sei? Mwana wangu ari kungobuda achienda kunotamba, opedza mazuva 3 asipo pamba. Mwana musikana. Apa ne11 years. Haazi kubatwa chibharo ozonoregererwa nemunhu kuti chimbomhanya kumba umbonodongorera mama nadhedhi, nokuti ari kuchengetwa nemumwe murume akaroora mukadzi wangu akaita mwana iyeye. So zvinhu zviri kutondinetsa ipapa paClinton. Ndinokwanisa kuti ndimutore toshuta tese mavhidhiyo vanhu vachimuona mwana wangu. Zviri kunditambudza.
kana zvese zveproperty yandakatengerwa abroad yandakatengerwa kuAustralia handichachonyanya kuchozvigaya ndakunoti zvaitika ko mwana uyu kurevera kuti mwana uyu ari kutotsvagawo baba vake akabuda akaenda anodzoka after 3 days 4 days kwanzi amai vake vakamboedza kumbomurova vakaona kuti vari kupedza nguva vamurova nhasi mangwana futi anongoita izvozvo akabuda aenda anzi achinofamba chete kwanzi izvo kudzoka anodzoka manje sondoita sei manje iwe wakamutora unomisa kupi manje unomuchengeta here mwana wacho ndopane nyaya manje iwe wakwanise kumuchengeta mwana wacho because iwe wakatoremerwa kusaidi kwako kuchoremerwa zvekuremerwa zviye handichinotizvo dai Mwari vachengeta mwana iyeye ndanokwanisawo kunonoonana naye chete mwoyo wangu ufare mwana uyu ndakamuguma achiri karushava mukunzwa here Tarikepo anga achiri karushava mwana iyeye adzimai vagwa achodzokera kwavo kumasvingo ndopakapedzisira kumona ndopandakapedzisira kumona achiri karushava asina kana nguva yakareba aberekwa ndakabvawo ndakaendawo kuSouth Africa pese apa ndisina tarisiro kuti mwana uyu achiri mupenyu ndainozvidza kuti mwana uyu akafa akachotera sisi vake futi ndakakutaurirai aiyo ndevamwe futi adzimai ava vekutanga vane mwana uyu vane mwana akafa vandakatanga kufambidzana navo ndisati ndakufambidzana namaitendai ndakaita navo mwana paakangofa ivo vakaenda kuSouth Africa saka atori mahwana so mhepo dzacho hadzichode kutoti ndite mwana nditowo mhuri zvinoda kuti ndivigwe negonzo so Clinton ndoitiwo sei amen pakaipa ndotoshawa kuti uita sei because life yacho kana yakatokuomerawo mwana wacho wakanomutora manje kunomuchengeta sema iwo kana akatoomerwa inini hangu pari zvino ndinongoti kwei hanzvadzi yako iyo haikwanisi kumutora hanzvadzi yangu yakati izvo kwanzi yakaburitsa mashoko ekuti ineniwo ndakachoomerwa ndiri kuchengeta futi vana futi vatete handikwanise kumuchengeta mwana wehanzvadzi yangu yes asi neniwo ndakachoomerwa ndiyo yandakachomirira ichazodzoka neSaturday yakachofambira nyaya idzodzo kwanzi kubva achiri kuSouth Africa nzvadzi yainofonerwa nemudzimai wandakasiyana naye kunzi Tinashe ari kupi ngauye kuzotora mwana wake ari kunetsa kunoko. Last time ndichibva kuSouth Africa ndakanzwa kuti mwana uyu anoita tsika yekuruma vana vevamwe vanhu anga achiri mudiki ipapo asati asvika zera iri raava hanzi ainoita zvekunoruma vanhu achirova vana vevanhu achikoredzera mabondo achiboredzera. Ndakanozvudza kuti uyu mwana weGaffa asi mwana uyu zvakufanirwa kuti achiuye padhuze neni ndichiona kuti ndoita sei ndoedzawo nepandinogona nokuti mwana uyu ndivo mai vangu ndakamutumidza zita ramai vangu vakandibereka inini. So ndakachomuona mwana iyeye ndachiona mama. Saka kosha zingeje mwana iyeye akakosha kuti ndakachoudza mbuya vangu nezuro manheru ndakati mwana iyeye ambuya ndinokwanisa kugara naye inini mwana wangu inini handingabate chibharo mwana wangu inini. Kauti achirara pasi kauti achirara pamubhedha inini hangu ndichirara hangu pasi ndichigara nemwana wangu.
pakaipa ndakabudawo ndonotsvagawo mumwe munhu wekuti anga kanotarisa tarisawo mwana wangu ndichizonomuonawo nezvidiki diki. Alright. Nokuti tendai ndakamuona ndaona mai vangu. Handisi kufara Clinton nekuti kunzwa kuti mwana anoti akabuda kuenda kunotamba aenda kwaenda mbudzi ndikoko mbudzi yakaenda kaidzoke inozogona kuzodzoka kana mangwana kana musina kana kuitsvaga. Saka mawana hameno kuti ndoita sei. Hai ndatoshawa kuti vanofambisawo sei ipapo. Zvinhu zvekutondidya so ipapapa kuti ndichidzokere kuMagaba. Zvinhu zviri kundinetsa kuti ndoda kudzokera futi kunoona mbuya nasekuru ndovati ndikumbirewo mafoni nhamba ehanzvadzi yangu iyi ndotaura nayo yondipa mafoni nhamba futi emudzimai uyu akaita tendai. Ndotaura naye kuti ndiripo inini kunationary mwana ndiri kuuya kuzomuona. Pakaipa Gaffa nokuti mwana uyu Clinton mwana ndewangu. Mwana akaita zvandakaita so. Alright. Asi ari musikana. Wakachomuona? Haarambike. Anze kune mwana nababa vanoramba vana vanoramba mwana. Unarambe mwana akafanana newe. Akaita zvawakaita. Hakuna zvakadaro. Vakati iri bo Gaffa, iri bo. Ndinongoti zvo Ghetto Crow King kukanata madiminoxi manzwa kuchema kweGaffa maproblems andiri kusangana nawo. Mawani Mwana wandakaita ndiri kubulawayo Ghetto Crow King auya ropa rakutsvaga inini. Mwana akabuda kunotamba nevamwe ari kungoenda. Amai vake vakambotanga vachimurova vakazopedzisira vakunomuregedza kuona kuti ndingauraye mwana uyu ari kutsvaga ropa rake. Alright. Hairibo. Bolato.